Inini zita rangu ndinotwata Tenda Duru. Ndiri mugare wemamabvengwa. Tine vana vanouya pachikoro. Tiri kushamsika. Takaunzirwa head wetakanzwa kuti havana kutimirira zvakanaka. Head uyu ari kunzi ndiwe Satanism. Anonzi akadzingwa paZamba. Akadzingwa paChiramba ndodanga mvura. Saka paakauya head takati alakiro kuti takanga tine nhamo paserapo. Saka vakabva panhamo ndavakati head uyu akadzingwa makawanda. Saka head mukamugashira vana vese vapera kuti sei kufa nyango maticha nyango vemunharaunda. Tichibva tasangana futi nedambudziko rekamwana kepamasara kachitotaura kachiti kwanzi pamaitota demonstration pana head papa ndakanga ndichobatikana nekuti ndatori kumuzi naye. Saka isusu takazoona zvakatipodzera sisi vabereki kuti aiwa isusu hativhumiri head kuti apinde panya muchikoro. Kozi akapinda muchikoro tisi taparara nevana vedu. Saka isusu takata decision yekuti tiimbire head kuti asagare pachikoro. Zvoshawa takaimba haana kugara akabva aenda. Auya neMinister of Education vekutanga. Pechi 2 akaziva nemapurisa akakoka pfuti. Handizivi kuti ichapter ani inoti mapurisa anouya akakoka pfuti kuvhundusira vabereki kuti zvamuri kuita imimi siyana inazvo tingomba head wamusiri kuda kana kuti tingokupai chinhu ichi hamusiri kudini hamusiri kuda. Takashamsika vazhinji vakapera kutiza but vamwe vakabatwa vakanorara kumajeri. Handizivi kuti zvinobvumidzwa nepamutemo kuti kana ndikaramba kuti sadza iri handisi kurida ndingonimanikidza chete kuti idya nyange rine poison. Muri kuona vadaro vabereki vasungwa vakarara night vakaswera variko no food no what. Izvezvi takati aenda but tiringoona every Friday yega ari kuya chipinda pani muchikoro. Hatizivi chaari kuya chipindira muchikoro chedu kuti ari kuita nezvechinyi. Isu takamuti hatisi kudini hatisi kumuda. Zvocha head hatisi kudini ba hatisi kumuda. Nyange dai vakamanikidza kutoti pa head haasi kuzopagara. Minister aigari kuno. Isusu takana kuti tapa third decision. Tiri kunetsana nevanhu kuti kanyora matsamba akaenda hapana chakafamba. Izvezvi takana kuti zviri nani tigare nevana vedu kupi kumba. Nyange kupedza gore vasinga kuchikoro. Vanopedza. Tikaona kuti zvanetsa takutransfer vana vedu separate vari pachikoro pamabvengwa kuendesa kune zvimwe zvikoro zvakatidini zvakatikomberedza. Ichi chobva chatoitwa breakdown. Zvinenge zvitori chinyi zviri nani. Kozi handikwanisi kuti munongonda kutuma kuti ndibikire sadza ndicherero mvura ongofa zvisinganzwisisiki nekuda kwemunhu takatipa hindi yake kuti uyu munhu muchenjerere. Muri kuona. Saka isusu takaona zvakakodzera vabereki vekwamabvengwa takabatana sevabereki vechikoro chepamabvengwa nekuti kunzi chikoro ndini mubereki. Ministry haitongi chikoro ichi. Seizvi handigara nevana vedu kumba. Saka ministry yacho adini kunza vana vechikoro. Isusu takaona zvakakodzera kuti isusu vedu ogara kumba ministry nematicha vodzidzisana. Handiti kuma fees mamakabhadhara. Takabhadhara. Mafees takabhadhara hatinanga nachikwereti. Saka ndakaona handingaruzi mwana nekuda kwefees. Muri kuona. Handiruzi mwana wangu inini nekuda kwemari ndakabhadhara chikoro kuti gore rese munonga achidzidza pachikoro. Right. Saka izvezvi hakuna kana mwana ari pachikoro kubva mandi kusvika pari zvinezvi. Takatopanana chisungo chekuti nyangwe kupedza gore kusvika tanzwa rakazara ndihedhi kuti haachafi akatsika bocha rimwe. Koma tichasi kuchikoro. Enda uchisora maklasi mawo. Break rango chawo woridzira na bhero woenda kumba. Lunch yango chaworidzira na bhero woenda kumba. Maticha chete ndiwo ari kugara pachikoro. Inini ndini Ishe Mabvengwa. Takadadzwa mutari musi wechitatu musisondo aperapo. Tabva tasvika meeting takatangana 10. So zvazi dambudziko riri kuchikoro ngerei ngoti papanyorwa tsamba before yakanyorwa ngeabereki pakuendese ku ministry kwachichiunganidze mabasa ayo ese yaunganidza ndokusangana kwatakazoita isusu. Pakaenda kanzura wemuno wanga ariko chairman wepachikoro apo Sabhuku Ishe necommittee members yepachikoro nematicha epachikoro. Au ndokasvika kuti dambudziko tiri kuzwa ngerei pakatsana ngezvakadini zvakasiyana siyana. Asi vakati ano makashaisha imimi maitira mwakadini maitira mwakaita. Chikanganiso chenyu ngechekuti maifanira kunga mwakadini makanyore matsamba anotange kuuya kunoku. Matsamba ndo akanyorwa. Isusu hatisainyore matsamba basi nyaya iripo kuti abereki ndo akadini ndo akanyore tsamba dzani. Tsamba dzawo kati chienda mugari pasinei nevabereki imimi. Monyore matsamba inouya futi kupi kuministry kuno ine mazita evanhu vacho anonga ari pa meeting apa. Mazita aya anonga aine full information yekuti
na ID number ichitupa munhu umwe naumwe unonga ine ID number dai munyambori 50 munyambori 200 munyambori ana akaunti yakadini modi muendese mastaiwa uchizouya mastainyu anena kwa mambo ubve kwa mambo ende kupi mambo unoziye kwanozoenda ku ministry takauya tikazogare meeting iri musi Friday ndo zvatakadini zvatakabva nazo iyo hanzi musaite noise nani na head uyu uri kuuya imimi muchide kutore matanhu imimi muchidini imimi muchinyore matsamba inofamba ya mafambire inodini einoita asi vabereki vakati tozodini tikati akuchimirire matsamba kana mwanyorane mazita panapa ndo zvimunodini zvinodiwa ndo zvatazoka mutaro muchinyore mazita iwawo uchienda abereki akapindura achiti isusu ana ange edu isu takudini takuite kuti vana vedu vagare kuchikoro hedhu kana achindoripo atiunze ana kuchikoro atiendesi ana edu kuchikoro headmaster aripo ngekuti akade kutsanangura kude kuti zvakadai wakadzingwe kuchirwa kamwe akachidzingwa futi kuzamba ichidzingwa wakabva ipa nyamauru kwese wakabva ikweyo saka wakuzounzwa ipedu panapa isusu atisikuda ngatitsvagire umwe head azotitsvagira umwe head ndozoti tizodini tizounza ana uyu atisikumudaba ndobva yakadini vakataura obva agadzika nawo ati ana edu aendi kuchikoro kusvikira ministry yazoya yazodini yazotipa head mumwe munyowani ndochete kutanga one 2 weeks vane chi 2 weeks hanzi chii chiri kuitika pachikora saka ndozivi kutoti vana vasaende pachikora vanojoiniswa kana kupuhwa chinoita kuti mwana akwanise kutofa siku 6 ana asikuenda kuchikora nekuda kwahedha akauya pasikuru achizi hapana kumwe kwaakamboenda vanhu vakavadzinga meno basa ravo ravanozi vanoita vari kutya vanhu kuti vanhu vaendese vana pachikoro hanzi basa rechi azi pazamba vakanetsana neamweni maticha aira akaruma ticha ane chokwadi here aruma ticha yamemukwautofambirwa kuti abve pasikuru ipo pabvo ichizi padanga mvura futi akadzingwa tikatomupangidzwa vane manewspaper avo achidzingwa pachikoro abve panhu akasimudza makadhi kudai so nezita ravo rakatonyorwa pazasi endwashuwa ndiwo auya pachikoro pedu saka anhu akada kuzomboti anhu musatidaro hatiadiwo because ari kuramba tisingazakona weyo but ari kungoramba achingouya anotouya dzimwe nguva anouya masikati meya otouya otozi anopinda muofisi otosaina regista kuti basa ndatoshanda pedza otopira mudhudhu akapfeka zvimaherimeti zvavo kuti hatingazivi kuti mudhudhu wapinda mundiwo here kana kuti anipamwasiyohawesu saka atisingatombozviziva sei ari kutopinda tiziva kuti kutokumbira rubatsiro kuti anaita atogara ndori nawo ana atakakuchisa mwezi anayo atindori nawo because takatanga kumbouya magirese vesitapezonyoraba obva auya abereki akamboyamba-yamba kuti anoya achipedza izvozvozvo obva azi achadzoka magirese venapedzonyora zveshuwa akadzoka ndopakadzoka apa akaya nepolisi polisi kadzoka nawo ndopakuya ega pachuya achipinda maofisi achidendii kusvika anhu apana nezvisongo namambo akauyawo azwawo hondo yacho iyoyo kusvikira anhu atopana nezvisongo kuti ngatigare edu naana edu panozoti mwana wako unozogona kuzokupandikira muupenyu kana kuzokuuraya ari iye mwana wakabara maticha ndakatombovabvunza kuti kutongoshinga inyaya yekuti ndonenge riro basa racho tingadini tiri kutotya mwoyo yedu so iri pakangooma kuti tingagarawo sei nemunhu uno chaoko wazvinhu ini nditwa love mochire ndogara kwamavhengwa saka tine vana vari kufunda pamavhengwa primary school zviri kuitika ngezvekuti takaende koona head wetiri kupihwa panapa ka tichende pane pepa ratakaona rakanyorwa musi wa17 January rinotaura nezvamedhemu iwawa rinotaura kuti no medhemu awa anomira muchibavu ichi musatani
ndakatoverengawo ichidzi akabve muna Namanyamauru akaende muna zvimwe zvikoro zviri mutauni muyama. Saka takashamisika izvizvi kubva 17 January ka October uno ndio takaona adino asvikawo kwedu tichingozwa mainformation anenge ichitaurwa patorwa kuti munhu wemuda kutambira hadi haiti so vabereki isusu ka tine chishure chekuti vana vedu vadzidze ngoti mari tiri kutobhadhara zveshuwa asi atizokwanisa. Saka handizivi kuti anhu chakangokwanisa kuita vanhu ngechekuti angokwanisa kumisa vana vachikoro ngoti hapana mubereki unofarira pa kuti mwana wako aende kupurwe kana switi kana purwe chimwe chinhu because ndo zvitaiverengawo mumapepa tichizwa ndo zvaanoita mahedhi iwe hatina chitakambona chakashata kwaari asi tiri kutozvoverengawo nekuchionawo kuti munhu yaari apo nekuti dai hatina asi ndo zvitiri kuchiramba kuti tinozvibvuma sei musina kuinyira kuti mutitaure chekwadi chakazara hatidiwo kuti vana vedu vaiti problem daidzwa yairamba vamwe nogoba ndo nyaya iripo chete. Saka vana vane nguva yakareba sei vasiri kuenda handafunga dzakutosvike 2 weeks mai dzakutosvike 2 weeks kungobva hedhi vakaunzwa rini kuna hedhi ndafunga ndopendeba 2 weeks pendototaura ipapo kutomboenda achidzoka akatouya nemapurisa pana paine defender pana ari mapurisa akamboperekedzwa abereka akaramba akamira pamarodhi apa akati no hazvibudiba kusvikira azodzoka achingozi wadzoka apa nebhagi saka abereka akasvika kuti no isusu vana vedu ngavasendipi hai kuchikoro kwemunhu wakadai ngoti vanhu vanenge chierengawo chii mapepa echiona kuti chii chiri kumboitike kuti zvidai hatisikadiba kuti vanhu vedu vagare chikoro. Saka imimi sevabereki tingatoda kubva kuministry kai ngerwekutoti kana akangochinje munhu ngoti hakuna munhu ungashingire kugare pane kwaasikadikaniba kana iye echiziya kuti aingotichinjira iye oendeswawo kurude kuenda omwe isusu tounzirwa omwe kwaaride kuenda zvine zvitori nani. Saka vana vakakwanisa here kunyora magrade 7 exams? Ana akatonyora hawo asi hatichatozivi zvazvakutotangise pakutodaro iwo hedhi havanga vatopo anga akutozvindo ari anhu chichiramba manje because kuna anhu anotenga mapepa kuti ichitotipangudzira kuti hawo tarisai mapepa ari apa munhu tarisai zvaari isu abereki wachizviramba ndokuramba kuri kuitwe munhu uri apa hapana rimwe dambudziko rimboripo. Saka iye hapana kana chaakambokuitira hapana kana chaakambotiitira kana kuti iye pane chatakambomuitira hapana asi problem iyeyo chete. Ndiri kunzwa futi kuti hanzi vakambouya nemapurisa vamwe vabereki exactly akatouya pana vabereki vaire chemberi dzekuti mukadzionawo nemumwe dzakatosungwawo dziri kutoti dzinozva kuti zviri kudai zveshuwa pakasungwa chemberi mhiri panapa dzanga dzaita sei dzakaende kosvike apo vanhu anabereki anga ari kuramba munozoti chizhinji madzimai ndo anobereka saka papa ngori nemadzimai achingodini achingoemba saka kana mukati zono mutonoti hazvishuwa dzaidi kutoona kuti chii saka pakazongosvike mapurisa kanoti ngoti mapurisa ndo angauya nahedhi akatodzadze chii ari mumota saka mapurisa akazodzoka futi kechipiri kuti akafanirwa kuti abereka akuimba apo kuti hatisi kudei zviba izvi mapurisa paakadzoka ka ndo pakatiziya amweni madzimai mazhinji neamwe navengai kwai kuchingosara chemberi ko zatotorwa kuti ndikana zviziringi. Saka muri kuti vabereki vakazotomboya apa vachiprotesta vachiimba kuti hatisi kuda hedhi hatisi kuda vangoti tiri kuone pepa iri ritori apa iri tiri kutoona iri ritiri kuverenga kuti munhu usite right ba anati anokona kukanganisirwa ndiye